muri Zimbabwe aiwa nauye Seom report SADC electoral observation mission report aiwa yanetsa nokuti iri kutaurwa mashoko ekuti aiwa haingangorasiwi pasi pekapeti nyaya yacho yongonyararwa asi vari kuti hanzi SADC iri kuti takatotora Seom report aiwa mafresh elections ari kutozouya muZimbabwe by fire by force. Muri Zimbabwe aiwa hatikuona kuti zviri kutobuda mubepa nhau zvitonyorwa kunzi aiwa maelections muZimbabwe aiwa ari kuzouya. Saka muendera mberi nenyaya iyi anokurudzirwa wasubscribe walike wotina on the bell icon rambochora maupdates anokupa pano paZim News Live. Nekuti pana patikuona kuti newspaper remuAfrica rinouya richibuditsa nyaya richiti the SADC electoral observation mission report Seom on Zimbabwe elections will never be swept under the carpet is being dealt with. Zimbabwe as a member state will not assume the SADC chairmanship in August this year before the resolution of the Seom report. Ndomashoko ari kuyataurwa pana PANECHAMISA Digital Window achiti aiwa Zimbabwe haitozoassume chairmanship kana Seom report isati yatombodeutwa with. Atoda kutoti aiwa Seom report yakatoitiwa pane zviri kutofambigwa pane zviri kutoitiwa saka ingangonzi aiwa yatongoneglectiwa iyo yakanonga kuti Zimbabwe haina kumita mastandards. Aiwa muri Zimbabwe tiudze munoti kudii pamusoro penyaya iyi aiwa pine comment section medu mutudze mafungiro enyu saka kana usubscribe like notina on the bell icon. Tombachona maupdates anokupa pano paZim News Live.